VP Constantino Chiwenga panguva inoi vonzi aiwa upenyu hwavo unenge uri panguva yakaoma, uri parumananzombe. Vanhu vanotaura pachizvino zvino vachiti uri pama1. Sanabena mashoko anoda panapa atoona kuti people they are questioning vachiti aiwa life yaVP Constantino Chiwenga panguva ine vanopapunyuka here nemaattacks ari kuona kunzi in all dimensions ayo ari kuuya achimwira against VP Chiwenga. Makuseni mabhona imwe vhidhiyo rataburitsa muchiona kuti aiwa VP Chiwenga vanotooneka kuti at some point parally vatoramba kutomwa mvura vachimanikidzwa kuti vamwe mvura yavanga vapiwa, but anoti aiwa ndine yangu yandabva nayo notobva subscribe like on the bell icon. Tiinda pasame aiwa hendo yekozwa yambobudisa that video vanoda vachiposta VP Chiwenga muri kuona kudanyira chiti is he still self as a vice president and ZANU-PF's first second secretary. There are high chances that he can be fired anytime. Mashoko ari kuda panapa zvinzi VP Constantino Chiwenga anytime, according to my rumors he can be fired anytime. Noda kuti vanhu ari kuona aiwa kuti VP Chiwenga is the one ari kulead macause ari kuenda against corruption, ari kuenda against 2030, ari kuenda against cronyism nezvese zviri kuitika panguva inoi zviri kuitwa nemacitizens kunzi aiwa izvi hatisi kuzvida. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti aiwa musi uno musi wa31 people they were protesting, vanhu vakanga vari pashutdown vachidhimanda kuti aiwa isusu we are going nemashoko anotaurwa naBomshogeza achiti aiwa ngatimbomira ichimbospare one day ratozora takazvivharira tichirati the regime kuti aiwa we are now fed up. Mashoko atoona kuti panapa aiwa VP Constantino Chiwenga kuenda against kwavari kuita the regime, kupinza life yavo panguva isina kunaka, kupinza life yavo in a very tight situation. Zviri kuonekwa nemunhu wese kunzi VP Chiwenga anytime ogona kutongonzwa tonzi zvazodai kana zvadai. Pane marumors arotagwa ana kuda tagwirei kunzi vangosongopinda kupresidency uko, we never know, anything can happen anytime from now. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu zemafungiro enyu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.